titererane pamusoroi vatungamiriri vari pano. Ndogoti vamuponda, vagarubvume, vambira, vabiti, maichikasha, vadzikisi, vice president Kupe navamutasi. Navabhasikiti ndabva kudaro. Pane zvinhu zviviri zvitatu zvandoda kutaura. Chokutanga, ndakaenda kwaMutoko. Pane munhu akandiudza akati, president, chinhu chatinoda kuti tikumbirewo ndechokuti nyika inoi, we can accept Mugabe to be life president of ZANU-PF. But what we are not going to accept to be the life president wenyika. In fact, the constitution puts limits as to who can be president at what age. Chechipiri ndakaenda kumatonga bingo. Pana chief akandiudza kuti vatsvangirai, if there is going to be change in this country, don't follow Mugabe's footsteps. So zvinhu zvakatinakira nokuti kana Mugabe akaenda left indokuenda right. Very, very easy. Now, taunganira nechipana. Taunganira kuti munzwisise kuti nera zvinorevei. Nera zvinoreva kubatana kwemapoka akasiyana siyana pachinhu chimwe chete. It is to get rid of this system. It's to get rid of ZANU-PF political governance culture which has pervaded this country for the last 40 years. Handiti muri kuzvinzwa? Saka tiri ipapo dzinotungana asi hadzinonanzvana kana dzapa mumvuri. Handiti munozviziva? Tinogona kuita sezvo tine ma-political parties akasiyana, but the objective iripo ndeyekuti ZANU-PF political governance must come to an end. Zvakwana. Nhasi uno vari kuti huyai tiungane pana. As we are, sezvo ndinobva ndiripo. We are victims of this system for a very long time. Now, as we go towards 2018, a watershed election, I want to assure you that Zakwan, don't have to distinguish between ZEC and the government. ZEC is an independent commission. Whatever limitations they have to accept, they have to act like a referee between various players. Vaka ekita, so referee will let us throw the whistle away and joining the other team. That's not what we expect of them. So, Dichasira Ambira, who is convener of all of us, please tererai my resolutions are kuenda ku ZEC kuti onai matadza demonstrate the independence of ZEC. Nyika ino haingaiti nyika yekuti every time we go to election it is contested. Every time we go to election it is a dispute. Why should we have a character of an election which is violent and which is always dependent on cohesion and intimidation? So, ZANU-PF chavari kutya chii? Chavari kutya kubatana kwevana veZimbabwe against them. Ndozviziva kuti in 2008 takavadya, asi nyaya yavanoramba vachiita is to defend power at all costs. This time they have to realize that that defense power project will not sustain. Tudataura nyaya yekuti panapa watiri kuitira nharo naye ndiani? Watiri kuitira nharo naye is the state that is able to organize against the people. Why? Kana tichiti ZEC gadzirisai pakati ko state inei hatina dispute name, but at the end of the day it is the state, ZANU-PF state, inoita undermine the rights of Zimbabwe. So naivo futi the state yacho ndo iri paranjanda, saka ngatitsvatsvanei navo. Now nhasi tinogona kuwataita like taungana pana, but next time we are on the street. Circumstances dictate behavior.
Circumstances dictate behavior. Quarter 3-1. Next time, talk for Razipida Mukatimu. Together, stronger. Together. For demonstrating this unity. Let it be the character and the culture of our country. The people come first.